Come through, guys. Come through, come through, come through, come through, come through. Come through, guys. Come through and share the live. Share the live. Huyai munzwe zviri panapa. Come through, guys. Share the live. Come through, guys. Come through, share the live. Share the live, guys. Come through. Share the live. Come through. Come through, guys. Come through, come through, come through, guys. Share live. Share live. Musvike pa 550. Ndisati ndakumanzwa zviri pano. Share musvike pa 550, guys. Share the live. Come through. Share the live. Svikai pa 550. Ndoda kuti munzwe. Handiti kana ndoda kuti munzwe. Share, guys. Never siri pano pa page panapa. Call them. Kuneva siri pa page panapa. Call them. Call them. Toda kuti munzwe zviri pano. Then we start from there. Share, guys. Never siri pano ingova dedzai zvanasi kana ari muZimbabwean chete ari mu South Africa. As long as the person is a Zimbabwean living in South Africa, please dedzai vanhu vauye. Tichatogara tichipana nama update chete kuti muzive zviri kufamba sei. Vaya vanotaurisa imbotimirai please. Vaya vane miromo yakareba kunge tsvigiri chimbotimirai please. Imbotimirai guys. Misho imbomira kundibvunza zvinhu zvisina basa. Ndine live ndauya nayo panapa. Let's go ku live iyoyo timire panapa timbomira zvokubvunza chakati chikazodai ningi akazodai munondikanganisa. Dedzai vanhu, guys. 550 mukasvika ndotanga. Mukakwana ndotanga kutaura. 550 mukangotanga kwana ndotanga kureketa. Kana mangosvika 550 chete ndotanga kuti munyatsodzwisisa zviri kuitika. Right. Pasarigwa vanhu 4 chete kuti svike 550. 4 people left kusvika pa 550. And then I can tell you nyaya yacho. Right. Are you here, guys? Right. Muri say guys, Masquera say, how are you? I hope you are all okay, guys. Matima na nika salwana ni dumela linjani machera na budhi. Muri say guys, right. As I promised you guys, kuti tichafamba tese, I'll be giving you update whether you want to hear the update or not. But if you are somebody staying in South Africa, I think this is gonna be this is something that you have to listen to get updated so that you know attack cannot be surprise, right? I know a lot of people like us Zimbabweans, we are tinema negatives akawanda tinechiti hey zvazodimba pancha munoziva imimi who are you and things like that. But we told you guys that if we don't stand up for ourselves, if we don't fight ourselves, I'm telling you zvikuitika guys azvina kumira zvakanaka. Ndikakudzai kuti the only way pa last live yanka is for us to work together nevanhu ava kuti zvinhu zviite. Now I have a recording. Anditika ndakurekodawo guys, ndakurekodawo. Anditika I have to play the recording. Ndiri kungotemba kuti hasi kuti inonzi family meeting atiri kuita family meeting. Let's hope kuti vemuno havasi kuteerera havasi kutevera pana havapo panapa. Ndoda kuti munzwe mbozi ndakauya nchipa update nemuromo kunonzi vari kunyepa kuda femu kuda mbiri kunyepa zvigodii. But guys, ndakuzanga tini nawo handisi kuzomira. Ticharamba ndichikwana-kwanawo mukati momwe ndichida kunzwa kuti zviri kufamba sei ende chii chikuitika kuita ndikupewo update. Nokuti kwazvanga zvakuenda guys, whether une bepa kana kuti hauna, chokwadi chinongonzi kana ende wedrava rikuti muforeigner ka rinoreva vanhu vemuno, rinoreva vanhu vekuZimbabwe. Foreigner wedrava harirevi mamwe marudzi, rinoreva isusu chete, ndo wedrava rinoreva kuti foreigner. Saka meetings nezvinhu zvinenge zvichitaurwa nechii. Ndakudza kuti ndakapinzwa muWhatsApp group guys, ndakapinzwa muWhatsApp group. Handika mungoziva kuti hapashaiko vanotengesa, hapashaiko chi, ndirimo muWhatsApp group. Zvinotaurwa notonyatsoona kuti game iri kairi panofa vanhu guys,
pakatoipa hapana kumira mushe. Sezvinoi guys, inini I've decided kuplaya oti ndadecide kuti ndakuita kungwara. Shiri yakangwara inoitawo zvairi kuita guys. Mondiregerera kana chabhenda muchamira neni because izvi handisi kuzviitira ini ndega, ndikuitira tese. Hanzi musape maaudios. Manje saka ndavinge kana pasina maaudios. I'm going do playa audio. Do playa chikata pamwe nchiplaya. Kuti vanhu vanzwisise. Zvino ndikakudza ini muromo pasina ka V11 munoti kunyepa. Munoti kunyepa. Hanmuona. Ndikataura munoti kunyepa. Hanmuona. Saka right ndonya iripo. Isusu guys zvatakuita manje inini yanda kurova katakurova inonzi divide and conquer. Munoiziva. Divide and conquer guys ndo yatakurova attack. Hani muri kunzwa. Tikagara takafolda maoko edu. Tichiti isusu hapana chichitongomirira kuona chiri kuita sei. Ndokutaurirai muno mucharohwa munhu ende muchabuda muno musina chamuinacho ende mucharohwa tichabuda zvinorwadza. Hani maona kuchabudiwa zvinorwadza. Nokuti vanhu muno mutawandisa. Ende zvechokwadiwo mukadai izvozvitarisa kana tiri muno guys anovaka nyika yedu ndo pasina. Hani maona. Hazvina basa izvo Eve, I don't care about that one. Haisiri yo priority yangu guys. You can't tell me kuti ndidai. Let me do what I feel like doing. Handitika. Right. So takuita inonzi divide and conquer guys. Ndo yatakuita. Hani muri kuona inzwai muri kunzwa nezuro manheri chekutanga. Taifanga kuita moziva tatine part 2. Yezve Zoom meeting inechi meeting yataifanga kuita pandingikiri pa Facebook nesuro yaya. Handitika ne uyu wemunoshu. Hani maona ichi chimutungamiriri chemadhudhuza ichi. Hani maona chimutungamiriri chacho. Handitika saka takataura naye. Handika angataura tataura naye akabvuma. Handi muri kuona. Then akati kuna Simba wozondi reminder time kuti ndisakanganwe. Then Simba akazenga kuti achimufondera chibata munhu yatichiti ngatichipindai. Vamwe vese vanhu vese vanga vari involved vanga involved ipapo vanga vave ready vatovepo. Kuchidai chimufana chiti chibata chachia. Hani maona icho achisi kudi achisi kukubatika mufoni. Achina kubatika zvachose. Ofuchi ndiye munhu ataira. Handi maona. Right. Saka zvadaro. Hani maona hana kubatika. Handitika takagara tiri pa call takamirira tapinde tionoti tikuya neangle ipi pa live. Hani maona hana kubatika. Tikati kuna Simba no need no point kuti tichaendera mberi kai munhu chasipo. Hani maona ngaitwe postpone atisi kuzama reasons ake kuti ateze kuya yambobvuma ndechinga. Aitwe postpone and then tomirira panenge hada. Sezvinei rimwe timu muri kunzwisisa ndotsara nishona punyeso nzwisisa. Handitika sezvinei rimwe timu ranga riripo handi remuno team remuno inini right guys I'm ending the life ndatopedza inini guys ndauya tindikudzei makundudza zvokuita you know makundudza zvokuita makundudzira zvokuita hanmona makundudzira zvokuita imbomira kundudzira zvokuita please and ndiri munhu mukuru ndoziva kuti life yangu iri pa line ndoziva kuti upenyu hwangu hutori pa line so I know that for a fact ndozviziva izvozvo and imbomira kundudza zvokuita handiti imbomira kundudzira zvokuita makutondikanganisa makutondiconfuse anditi mbamira iponyo ndoziva kuti utori pa line I thank you for caring anditi but ndiri munhu mukuru kudai so ndakatozvipira guys ndakatozvipira saka ndimbosei zvakadaro animaona saka zvadaro anditi maona vamwe timu rimwe remune harina kufara harina kufara saka risina kufara kudaro manje ndofunga timu rimwe iri rakanoronga strategy nezuro iyeye manheru handika rakanokuronga strategy kuti toita sei because remember isusu takamira pakati inini nana Simba vanemamwe majournalist ekwedu kumusha tiri pakati tikubvuma zvavari kutaura ndakudza tikatibvume kupusa zvakataurwa neuyu tikubvuma kupusa hanimona tikubvuma kuti zvanenge vataura as long as zvizvo kuti zvinoseva vanhu vese vari muno mazobhezi ari muno tikuplaya iyoyo tikutamba iyoyo tikutamba kongonya iri kurira iyoyo handi saka tana zvadaro takatanga kunzwa toni yavo yakuchinja tikatana chabvondoka hanimona chabvondoka kudaro manje ini ndakatofarira ndikati izvi ndo zvisheshe zvezvi teme vanenge vachimbokweshana voga vachita pakaita mapata akawanda kudai soka iyi movement yakatangwa ikundo kutofa kwayo haina kwaichainda mukona vakapandukirana pachavo vakamukirana pachavo kwaichaenda achafokasa neii iri kuda kushungurudza ivava vanhu vekunzava hapasina kwaichaenda because panenge patine division yekuti vamwe vanenge vachiti aiwa vamwe vachiti saka kwaichainda hapasina unlike akaramba akamira ari 1 handika vanhu imhepo vanoda kwaenda mhepo akaramba akamira ari 1 achamaneja kututuzva vanhu
vakaenda kwaari because vanhu chavasiri kuona vemuno ndechekuti uyu munhu uyu kauyu anenge achitori nemari dzaanenge achitopiwa, anenge atori papayroads vamwe vanhu handimazviona, iye ari kutodya, ari kutoshandiswawo but achidya. Ava vari kungotevera, vari kutevera vana chavanowana. Saka inini ndo meeting watakazoti atega manje uyu atadza kubatika chiti ngatipostponei, ndo point yandakaisa ndikati nyaya iripo gentleman ndekudai tiripo takamirira vanhu vekunyika kwedu hatisi kuramba. But muri kumboona ere zvandiri kumboonawo panapa, because pane mwana akatanga kutaura nyaya kuti izvi zvisisu zviri kuitika nezvokuti umwe munhu anenge achidya achiguta, isusu tine nzara handimaona tongoshandisa takuti meeting munhu ongoshayikwa hapi excuse kana kuti kudii hati pachavo kapa. Ndikatsika manga mafunga kuti poitwa sei, ndo pakatanga kubuda mashoko akawanda-wanda handimaona. Pabuda mashoko akawanda-wanda inini manjeka ndakangoti alright imimi kana madecide mozodi mozonifonera, saka ndazofonerwa kuseni kunoku, saka ndarecorda I'm going to play the recording for you. Atondiudza kuti hanzi kune paandifonera hanzi vamwe vemuno munyika muno avaro havasi kufara but vamwewo vave kusaidi kwangu handimaona. Saka isusu takumira kure manje, idzi dzava hondo dzemuno idzi guys, isu hatidzipindiri handika hatina patichapindira apa, isu takutongomira kure totongoona chidrama tiri kure mandichibona. Ndosaka ndaiudza vanonotuka kuti musaenda kunotuka vanhu, siyai zvakadaro, pane chipachaita wei pachaita nzira yekuti zvinozvisovheka zvega handimaona. Musaenda kunotuka vanhu mukatodaro mukutokanganisa handimaona. Siyai zvakadaro, moti mwari vakavata here, moti mwari vanodhakwa here, mwari havadhakwi. Saka right ndichazongokata pandazombodawo kupindurawo ndichitaurawo handitika ndongoti munzwe mundiregerera yatanga kudi yatanga kurekodhera pakati handitika pandafunga zvokuti rega ndirekodhe yanga yatomboti play yatombotaura saka ndazoirekodhera pakati nemifoni. Batai makadaro. You understand? They are the ones who are Mirai. police officers. Mirai titange bokutanga. All foreigners who are here legally. When we do operations, and we must do with all foreigners. Okay. Nigerians, Tanzanians, Burundi. Because Nigerians, they know the big people who are selling drugs. They do. They will point out. They will point out. Zimbabweans, they know the big criminals. They will point out. Yes. You know what I'm talking about. So it will be easier if Zimbabwe they establish this movement again. You understand that side? Okay. So when it's time for elections, if the whole South Africa, we have this movement all over Africa, it will be easier when it's time for election go Zimbabwe to drive or to fly to Zimbabwe to show support as a movement from all different African countries. Perfect. So it won't be easier for the government to rig votes or to kill civilians. Because all over African countries, there will be members of the group of this movement to represent their countries in like an eye, to be the eye. That okay, Zimbabweans are doing the right thing. It's so sure that those people there want change in their country, but there is this and this and this happening there. So, but it won't be easier to the countries to fight with civilians or to shoot to the civilians because there will be all Africans Dudula United Movement. Yes. Hey, I think it will be best like this. I think it will be better like this. Look here in South Africa, let's say now we do this operation together, with foreigners together, and then we go all over where there's drug dealers, we go all over with South African police and metros, and we do the operation, we clean up, and we work together. Tell me, did Operation Dudula for Tantalax, it will have a space? Not at all. Not at all. And then all over African countries, they will support these movements because it's where they will say that, you know what, they are not hating, they don't hate us, but they want to also improve their country and they want to reduce crime. They will definitely join in. Number one. It's easy, Bella. The way it is, Tantalax is look like they want to fix ANC. But, Mr. Jeep, that video I posted today, South Africans are angry, some of them. Of course, they are going to be angry, yes.
because there is no, the thing that makes me to take that video is because what we are talking about now, that you know what, Ntanta Lux is fixing ANC. You want ANC to do the right things in order of some people to benefit. Of course. Including him. So, he is... Sorry guys, look at Zimbabweans, they won't even stop military. They won't even stop members of that movement to come to Zimbabwe to sing and support there. And they've tried to have a free and fair elections. That's what we want to see. That's the only way to unite Africa. The foundation to unite Africa. We need to help. Because my brother, what? Invite all leaders from different any region to represent their countries. That okay, this is the leaders, this is a chairperson of what the Dula movement in Zimbabwe. We are gathered here today. We have big meetings. This is what happened. This is what we need to achieve. This is the situation which these things it will be all over. There will be, you know, I'm telling you, we are going far away. We need to get more. We are going to get more and more to fix this. Yes, my brother. No, you are right, ndakukatira apa chirega indirege kuenderera mberi because kumberi kwasitaurwa zvimwe zvinhu zvanga kuzotaurawo zvamusinganide kunzwa nditi pane zvinhu zvazotaurawo kumberi zvekuti hazvinidwe izvi zvikabuda zvina basa like hazvina basa anyway but kune zvinhu zvazitaurwa kumberi zvekuti hazvinide kuti zvibude panze anditika right. So this is it guys zviripo ndo zvatotanga so ndototanga ndoziva kuti kune mamero maboura ngoma ari kurekodha aina haiti dhiri but let's hope kuti imimi hamuna chamunowanawo pazvinhu zvatiri kuda kuita izvi nokuti izvi hazvi zvokuti murekodhai kana taita musikanza tichitukana isusu pazimbabwenzi pachedu rekodhai kana isusu tiri kuita madhirama pachedu but zvinhu zvakadai hasi zvokuti murekodhi anditi hasi zvokuti murekodhi zvinhu zvakadai because tiri kuzamira izvi ndezvemunhu wese handi ndezvemunhu wese whether wakandimaka unondivenga unoti ndezvemunhu wese saka izvimwe zvokuti panguva dzakafanira idzika imbosiyai zvokuda kufaisa magrupu kana mapeji nekuredha nekudika timboisa musoro pamwe chete nokuti munhu wese apa ari involved handimaona kana tapedza izvi todzokera hedu kunotukana handimaona imbosiyai tiise musoro pamwe chete chero uri mugosti rako iroro rinotituka everyday panguva ina tisi kukuadresa nezvenyaya dzeugosti hwako tiri kuda kuti input yako nepfungwa dzako tishande pamwe chete handimaona tishande pamwe chete ndozvatiri kutoda animazviona ndozvatiri kutoda right. So nyaya iripo ndeyekudai so guys munoona kwazvaendaka isusu manje takumira toona munhu uyu ari kutaura kune vasina nyatsonzwisisa ari kutaura kuti handi kwandiri aproposa kuti handitika ngatisanganei tite musangano watakuda kuita apa nawo handika uyu atotanga kurejista yake ari kunoisa mapepa nemusi Tuesday arejista yake ye uya ina kurejistwa kampani uyu akurejista yake pati ari kuvhura inonzi ndichitry ndichazama kutaura neshona kuti zvitite tichirasisa vavengi handiti ivana Brian please siyana ineni please siyana ineni Brian and I didn't ask for your opinion. I did not ask for your opinion please siyana neni zvokuti ndarikisa ndadizvo hazvine inewe siyana neni there is a lot zviri kuitika zvandisina kuburitsa ndichichidai munorikisa imimi alright imbomira kundudzira zvokuita iwe ndiri munhu mukuru inini handisi mwana mudiki ndiri munhu mukuru imbondisiya zvezvo ndingoda kuti moziva pese pese monzi moziva pese pese izvi zvonetsa handiti right. Saka inzwai guys nyaya iripo panapa nyaya iripo ndeyekudai so handiti ari kuti ngapachiitwa chinhu chimwe chete handitika mapepa ari kutorejestwa handimaona pakuitwa chimwe chete chekuti iripo iyi handitika iri kunzi dhudhura iripo iyi handitika iri kunzi ndeye isusu handitika acho anonzi manhikikiwa yaya asingadiwi munhu aya makweresi handi asingadiwi munhu chatakuda panapa iko zvinezvo uyo akuti no isusu takundako ivo pachavo kwete isusu ivo pachavo akutanga yake ushu ichatanga yatichange tiripo next week tenge tiri kumasure handimaona next week apa isusu takamira saka guys teti chingoona tichingotevera tiri muzati tichida kuona kuti game rachoroperera kupi ndozvinoita vanhu vakangwara handimaona ndozvinoita vanhu vakangwara hanimazviona saka akutanga yake manje haisisiri yekunangana nesu nokuti hanzi kumberi kwanizokwanisa kuplayera zvimwe but tigainire ndichingokudza zvimwe zvatagwa kumberi tisina basa hanimona hanzi chakaita kuti nditange ndoti ndamubvunza inini kuti asi iwewe before izvi wakanga uchingogara uchingotaura nezvezita redu everyday waingotituka dambudziko rako ranga riri rei baby takakukanganisira toda kuzivawo
tifambe mberi forward zvakanaka. Ende ndoziva sei kuti iwewe zvechokwadi zvinhu zvakutaura izvi hausi kunditrepa. Hanimaona akati no, ndobva nditsanangura zvanitsanangura akati no, pandakatanga ndaitoda ekuti vanhu vakati wandei vekurudzi vekune mamwe marudzi vaite come through side kwedu because vanhu chichokwadi chiripo nchekuti vanhu havasi kuona zviri kuitika kuti isusu vese vamwe vanhu avaka tikushandiswa sebait. Hanimaona otherwise nyaya haisi kuvanhu vane nzara sesu, nyaya iri kumusoro. Hanimaona nyaya iri kumusoro hainei nesu. Hanimazviona saka vanhu tiri kuurayana isusu pachedu, vanhu vatema varombo vasina chavanacho vari kudya chaiko vari kuzviita izvi, vari kumwa tii vese, vari kumwa kofi vese, ende vari kuzviona zviri kuitika havagoni kuzvitaura. Ende fuchi ichokwadi mukanyatsotarisa ichokwadi chaicho. Hanimazviona saka okay right, saka pandazviona ndachosona kuti ichokwadi zvikanzi hapana ndingakutirepai kana kuti kudi. Saka iye ari kuti handika pana dhudhuzile apa, dhudhuzile uyu ari kuda kutanga dhudhuzile wake manje ari kuinvolva tese vanhu vekunze, isusu tine nchinzi makwerasi acho. Handika pakuitwa inonzi iyoyo inenge yakunzi dhudhuzile wemakwerekwere, zvinoreva kuti makwerekwere ose handimaona tinenge takudi achaenda kusaidhire uyuchu because uyu ari haasi kufu ari ndingati kudiko ndichiona ari kupokana nezviri kuitwa neuyo moyo. Hanimaona saka isusu saka dhudhuzile wake yakavhurwa, zvinoreva kuti vekune nyika dzakasiyana-siyana handimazviona vekuna isusu kupi kune dzimwe nyika kupi dzamanzwa dzambo menyambe kutenga papa handika nenyaya yekuti naivo vari kutyirawo upenyu hwavo panguva ino neuwandu hwedu tese tichaenda kusaidhi revava regurupu rana dhudhuzile ava vari kuti aiwa ngatichitwe zvito zvakanaka. Handika vanhu vane mapepa avo ngavagare muno. Hanimaona ngavagare muno tibatsirane kuti panenge paita problem vanhu vafanira kutitya kana vachida kuenda muchakova vanoenda muchakova vachidzoka madiro aJochina kwete zvokunzanzi kwai tinonzi ngavadzingwe vapiswe vaite sei. Izvozvo zvese hatisi kuzvida, tiri vanhu vamwe chete. Ende tikatsvaga history yedu kusara kwangachita, tikatsvaga history yedu chaishaiyoka, you might find kuti vanhu vakawanda vanogona kubva kunge vachibva vakabvira ikokoko vakauya vakazogara muno. Handimazviona saka ndo nyaya iripo. Handimazviona ndo nyaya iripo. Saka ndati ndikuudzei yave hondo yemarudzi manje. Isi hapana patokwana guys. Isusu totoisa pressure kuti uyu arambe akatsika, uyu totoisa pressure kuti uyu arambe akatsika, kuti zvinyatsonyanya kwabvurana pachazvo. Handimaona hondo yavo pachavo. Handika isusu hedu makwerasi tomira tiri tichingookera tiri pasaidi. Handimaona tiri tichingookera sei tiri pasaidi. Ndo nyaya tinenge chidi. Ndo nyaya inenge iripo, handi muri kunzwisisa. Saka ndati ndikupei mugare muchiziva kuti zviri kufamba sei. Hanimaona ndati mugare muchiziva kuti zviri kufamba sei, nokuti ambenge asuggesta kuti hatipindei iye pane peji rake rine vanhu vemuno nevekupi tunopinda ipapo tese. Ndikati no, iko zvino uchangotanga zviti iwe chitangoambonesa mapepa ako neTuesday ini ndotokuchidzira guys kuti kana zvitobuduburana zvitokububurana ikoko hamene kuko. Hanimaona ndikati iwe hazviiti zvinotinge takumanya, iwe chimbomanya nokuti iye anotori netimu kudhara. Hanimaona ane timu kudhara rakatomira kumasure kwake raanaro, oita timu revachena iye angachifona uyu, oita timu revachena raanaro handika riri kuramba zvikuitwa nouyuyu. Hanimaona saka patove nekurwisana kwavo pachavo kakatosimba but vachiri kunyangirana but uyu avakuda kubuda pachena manje. Hanimaona vakuda pachena panapa. Saka ndo zviripo guys. Isusu takumireko zvino takadaro. Hanimaona tomira takadaro tonzwa kuti zviri kufamba sei. Handika saka chikumbiro changu ndechekuti vaya vari kuinda handika kunotuka uko, please imbomirai guys, mirai kutuka vanhu imimi, mirai guys, mirai. Musaenda kunopindura uko, musapindure, vachapindurana pachavo ikoko. Muchiona pachetwa hondo yerudzi rwomuno vachipindura nechirudzi chavo, imi muchingoverenga chete. Musawanikwe muchitaura nechishona chenyu mukati muyamuya uko muchipindura nyaya dzavanhu kana kudii. Vachatukana nechirudzi chavo isi tichingoona. Ndokwazvakuenda. Ende pakabvera patongoita dhati nhingirikiri iyoyo yekuti pave nemapato maviri akunetsana guys. Iyi iri kunetsa kuti hanzi ndaikupika haisina kwaichainda because vanhu vanenge vofukasa uku neuku inenge yatove disaster. Handimazviona saka ndizvo zvatakutoda panapa. Handi muri kupona, hamunoti imi muri kupona seiwo.
hamene kuti imi muri kupaona sei guys, but ini ndo kwandakutotsikawo nesaidi ro ndichitoenda ndakarerekera kusaidi koko, hanimaona, because chatiri kuda kuti tiite isu chese, animazvona, ndinofanira kuti ndikupeiwo, handoziva kuti kune mamamiro chadiwo, achati no problem, asina ndikupa ichi, ndakatochinja nelocation, ndakatochinja nelocation inobuda pafoni pangu, ndakatochinja because ndaziva kuti mamiro ekumusha kwangu inini ndo anozviita, hanimaona, saka ndakachinja location yangu chacho haichadobudiri palocation yadei ndiri, handakatozviti gwenda wakomana because ndoziva kuti upenyu hunenge huri pangosi, hanimazvona. Saka imi muri kupaona sei apa guys, comment section mo mutechingoverenga tichiona kuti muri kuona kuti zvinobuda, but tikukumbirisawo guys ava vari kuenda kumapeji evanhu muchinotuka uko, imbomirayi mirai mwari vatirwire, iyi ndokutorwirwa kwacho kukuvai vari kuita minamato, iyi ndokutorwirwa kwacho kuti marudzi achapandukirana avari marudzi, ndokurwirwa kwacho isi takanyarara, animaona. Isusu chatinoita guys ka tichimirira vachita zvinhu zvese zvidhirama rese richiitika kai, isusu chatogona kuita guys ka kuregistawo kuti tivhote, animaona, tichirejista kuti tivhote, tichionaona kuti zvinenge zvichiitika because patove neshoti chaichai yatove papa, animaona. Ndozizandira nekumusha kwedu ndo vari kuzoningirira, vari kuita kuti magrupu aya awande because vari kuenda kunotukirira everyday, saka magrupu edu anadhudhuzila ari kuwanda everyday, magrupu anadhudhuzila ari kuramba achiwanda everyday, saka undonoshatoudza vanhu takamira sei, ndozvatiri kuda izvozvo chuma kuti zvitike, saka tichatoudza vanhu sei kuti musaenda kunotuka uyo uko, handimaona, ngatingositika isusu kutongoenda kusaidha kuku so far. Ndawana kune hwana chamirira pane yedu yeAfrica yekutaugwa yemarudzi yakasiyana-siyana kune dzimwe nyika iyi yatangwa neuyu, kune weCape Town wo angonifonera from nowhere akati SIS MELLY, angofonawo nezvelife yakudhara yakaona, akati ndoda kuitawo part of this, but ndakamirira kusaidira kuno kuCape Town, ndikati bho zvekuti because ndo zvatiri kutoda izvozvo, kuita kuti panonzi dai ione kuchipa update ikoko, Polokwane vanopa update ikoko, kuRustenburg kuno kutongopawo update kunoko, vari kuJoburg zvichimwenda zvakadaro because haasi munhu wese remember anogona zona life, hanimona, vamwe havana data remalife, hamwe hadi pati takaita izvo zvakuti kumwe nemwe kunzvimbo chifanira kuti vanhu vagare vari alert vachiziva kuti chiri kuitika, hanimona. Saka maZimbabwe ngatigarei muleni redu, ngatigarei muleni redu, ngatisanei nevavava, nyika inoyi yatodhakwa, asi kudhakwa kwayo guys kune vekumusha kwedu vamwe vari kutoraramawo zvakanaka chaizvo muno, hanimona, ngatirege gavarambe varimo kozoti vamwe vasitonyatsorarama zvakanaka, but vanhu vari kuenda kuchikoro achishandirawo mhuri yake ichikwanisa kurarama renti yake nekuti vana vake vadye, vana vachienda kuchikoro, handika zvakatomuringana zvakadaro, ngatisakanganisirai vanhu. Mama kukuya ngo muvhurire auye kuno ndikuya alright, hanimona. Saka ndo zvanachida ngoti ndidini ndiuye tionesane guys, apparently ndikunzi ne munhu ari kundida chilangu kurasa signal, hanimaona. So talent ndosaka isatirege kutaura nekuti anzi vanhu hativagoni, isu tichangotaura anoda kunzwa anonzwa, asingadi anonzwa, tikaita zvakanaka tese majority 60% kana 70% kaita zvinhu zvakanaka, 40% handi ichazongoona kuti tiri kutambisawo time, hanimona. Saka kuchikuru guys, saka ndo zvatiri kungoda kuti zviitike izvozvo. Maona, so recording ndakunzwisai dei ndauya ndikataura nemuromo ndichiti vedu wese soso kunonzi inema kuti mazodii zvazodai guys, zvakatora David kuuraya Goliath, zvakatora David kuuraya Goliath, hazvina kumbotora army yese kana kuti futi kana kuti kudii kuti auraye Goliath anganetsa vanhu, zvakatora kaDavid katikidiki. Saka pazvina basa zvinogona kutotora mumwe munhu wamusingafungiri kana munhu asina basa zvikatongonaka so zvikatongopera so, hanimaona. Saka ndangoti munzwe noti dei ndakudza ine muromo ndi aiwa ndazoda zvakaoma moziva vanhu kumusha kweda ndi moziva nditi saka chokwadi guys, imimiwo vari kuita mhosva, zivai chatakavinga, chibvai masiyana nenyaya dzemhosva, avari kuparamura mhosva muno, ibvai masiya nyaya dzemhosva, imbomirai siyai nyaya dzemhosva, izivai zvamakafambira, hamuna kubva kumusha muchiti kuenda kunopara mhosva, makabva muchiti kuenda kunoshanda kunotsvaka kurarama, handiti siyai mhosva panguva inoyi mutori patageti yakatooma, hanimaona. Munogona ngorasikirwa noupenyu hwenyu sekutamba sekuseka, imbosiyana ine mhosva, tsvaga mapeace job, uite mapeace job, ushande zviri kuita vana vevamwe vanhu,
hakuna basa rinonyadzisa. Tsvagana kudzidzisa kusungirirawo madhishi waya, tsvagana kudzidzisa kuitawo magetsi, tsvagana kudzidzisa ukanoita kosi chifamba nemunhu usingabhadhari uchipuwa yechikafu 3-4 months, kana wakangwara unodzidza unobata wotangawo zvako. Anditi so guys, ndapedza ndakuinda guys, tosangana tobatana pachikana pane zvinenge zvangoitika, because kana zvazobvumiwa kana vangopedza kuita mapepa avo ndakamaoneswa ndakataridzwa pakarongwa forward, ini ndichauya pano, handitika ndichauya pano, asi asada kuda kuti ndinyatso kuonekera kuti ndiri pakati, nokuti remember tineve ukuku uya uyu waiti ngavadzokere vose vanenge pane vasina uyu G uyu, handitika akandirequesta saka ave pa friend list yangu, saka ndakadi anoona remember ndokupatire ukuku, saka ndombomira kuita live nawo. Iyo vamwe vanotoda zvokutoita malive nesu, but ini ndikuona kuti nokuti uyu G uyu weside iri plus muwhatsapp group ndirimo, zvizoda kuonekwa kuti chindotanga ndomutengesa, saka regai ndingomira timboona kumberi uko taona kuti zviri kuenda sei, ndozoronga kuti pofamba sekuti munyatsonzwa vachitaura nemuromo wavo, makateera ini ndichibvunza mubvunzo, ini muchiteerera muchinzwa, handitika muchinzwa ini ndichibvunza mubvunzo kuti munyatsonzwa. Asi kana mati munoda kuti auye palive mubvunze mubvunzo, ndokwanisa kumuunza. If muchida kuti auye ndivaunze, tivabvunze, nditi vana Zimbabwe vari kukumbira kuti utaure zvaunga uchitaura uchivaudza. Kana muchida ndokwanisa muunza, but ndiona sekuti anogona kuuya but imwe pati remember ndiriko futi kuside uko, vanobva vatona kuti ina ndakumira mushe, hanimaona anobva vatona kuti ndakumira mushe. Problem nanenge ane negativity yake, saka munhu anouya nenegativity zvinonetsa. Ngatingovei positive panguva ino handiti tese. Anzi bvunzaiwe aiwa kubvunza ndobvunza, nditi vanenge ivo vari kuda live, vari kuda kuita live panenge paine vanhu vekune dzimwe rudzi, kune dzimwe nyika, handiona kuti dzimwe nyika hanzi tikavabata vawana marepresentatives ekuna nanhingikiri kune vasina makotsa, vakawana marepresentative ekune dzimwe nyika futi, saka vavepo manhingikiri marudzi ekune dzimwe nyika atovepo ari kufarira iyo yeAfrica yataugwa dhudhuzile weAfrica, hanimaona. Saka ivo vanenge vachida kushisa shoko kune mamwe marudzi, saka vari kuti varikuda kushandisa platform yavo yepano, ini ndichivabvunza mubvunzo kuti vataure, ivo vachitaura, but ndikona kuti vanenge vamanya, hamusi kuzvionawo vanenge vamanya, nokuti ni vanenge vandisa ngatimbomira vozoya palive pamberi apo taona kuti zvanyatsa kusimuka vanhu vakonda zvava nedifushin chaiyo tozosora side rokuinda, hamona kwaiko zvino hatina side, takamira pakati isu kuzi kwabudira zvakanaka ndokwatoinda, kwabudira zvakanaka ndokwatotoinda. Hamaona. So guys, ndakwenda musikora muve nezuva rakanaka, handitika muve nezuva rakanaka guys. Chandongoda inini support yenyu nekuti tifambe pamwe chete, handiti hakuna chakona chandinombokumbira, ndingokumbira support yenyu nekuti tifambe pamwe chete, handitika zvinhu zvifambe. Ndikati kana akatanga live iko zvino uyu wematractor uyu zita rakandizotauri zvouyu angachitara pafoni uyu, handitika uyu wematractor uyu unezita rekata uyu, handika akatanga live hande tinosupporta live yake muri mucomment section, musaende kunotuka ngonosupporta muri mucomment section, aone kuti no vanhu vekune mamarudzi vari kundisupporta zvekutodaro, handimaona. Uyu akatangawo live akachidi tongotarisa wati comment tongoona, hatina comment dzedza tinokanda, handimaona kuti zvinyatsosimba, handimaona vanyatsopadamurana pachavo. So guys, moswera zvakanaka, pabudira zvakanaka ndokwatoinda isu hanimutizoti vaZimbabwe takamira sei, kwabuda zvakanaka ndokwatomanya nako, ndokwatofamba nebhora ikoko, kwete kumweko, handitika. So guys, muve nezuva rakanaka, Mwari kuitai zvakanaka. God bless you.